pamusoro imamo, pamusoro edare. Ndauyawo nenyaya inova yatakasunga isu sedare, tichisunga Kenneth Nyakudya anogara muvillage Demberere village. Inhau yekutengeswa kwevhu inova akatengesera Shepherd mukoma Chirenda. Ndimamirira Shepherd, ndimi Shepherd wacho. Ndo nhau yandava nayo mudare muno. Ndichakumbirawo Kenneth newe Shepherd, zita renyu chero ndeni? Noria Jacket. Shepherd murume wenyu. Sumudzai maoko enyu erudyi motedzera zvandava kutaura mumashure. Pandichati Kenneth Nyakudya, ini motaura zita renyu? Ini Kenneth Nyakudya. Tedzerai zvandiri kutaura mumashure. Pandiri kutaura motedzera zvandiri kutaura. Ini Kenneth Nyakudya ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndinotendesei ruoko pasi. Pamusoro yedare, iyi inhau yakawanikwa amai Shepherd mukoma Chirondo achivaka zviri kunze kwemutemo. Ndobva zvazobuda kuti paaivaka anga akatengeserwa naKenneth Nyakudya. Saka vaKenneth Nyakudya varimo muno mudare nenhau yekutengesa ivhu, kutengesera amai Shepherd mukoma Chirondo akamirwa namai avo. Ndino mudzimai wacho ndo vatakabata vachivaka zviri kunze kwemutemo. Ndo nhau iri pano. Mungajekesawo kudai kuti zvakafamba sei kana mune agreement of sale mobva matipo. Makaisa chi? Agreement of sale yacho iriko? Makatengeserwa here? Ndakatengeserwa but kudhara ndakaona unokanya kushanda iyoba izvo ndikunogara ndisina ndikugara mukebeni handina mari yachokuva. Makatengeserwa nani? naKenneth Nyakudya. Umbowo hwacho hwekuti makatengeserwa uriko? Akapepa kacho handina nekuti ndakatenga kare 2021 but nokuti amata pamwe ndaigara saka handina irudzi ndakasaitirana navo nevana vavo. Saka baba vakawandinyorera kakutabika kacho. Saka baba muna umbowo kumashandi. Kuwakakurambirei? Amunovabvunza. Vanyakudya, ndimakatengesera mai pavari kugara? Comrade, munotaura zvatonzi kugara zvakanaka? Nekuti unoita musikanzwa? Taura zvakaitika. Ndakavatengesera 2021. Saka mapepa zvangu zvandanga ndinazvo pakabhaadzi nayo papa vakangototozvera tanda kuzokuona zvinhu zvakaizi. Anoziva kuti wakavatengesera ndiani? Anoziva izvozvo ndiani? Webapasika. Vane vana vavo 2 vakomana. Vanaani? Mazita ndovanofanira kuziva. Chii chamunacho chogutsa daro zvakaitika 2021 ukamatengesa nazvo ndakapera? Chii chamunacho chogutsa daro zvakaitika 2021 kana makaitira nazvo ndakapera? Ndinoita kuti ndikumbire vana vavo
because ndiwo vanga varipo ndiwo vakasaina iye kuti mai vangu vairwara saka mari yokuti ndivake uye kutengesa ivhu vacho makambobva kuti akubvunidzwa musama kusangana zvozvozvo babanya kudya ivhu rinotengeswa here muruzefu haritengeswi takazongotedzerwa anasi kuvavanga vachitengesa nokuti haureki chingotengesa asi mutemo unoti udini yaivhu haubvumirezva haibvumidzwa andi muzvinzwa zvarutaura imakambozvinzwa here ine pamutaura kuti hatina kuvaka imakaisa kebhini chii nhasino kebhini yakapaswa panze papaswa chivakwa chemunhu aiwa kebhini chii hausi mudhuri here hausi kuvaka here nhasi akanzi yapiswa kebhini chii chonzi chatsva uswa kebhini yacho makaisa rini ndakatoisa kutanga kwajanuary ndokandakaisa musati maisa kebhini maigara kupi makabva nekupi ndakabva nekuekwene ndokwandakerochi fine muitobva ikoko maswa pamvere chenapo pane chisai chotorambidzwa kutengeswa kuminda chotoonekwa nango uri munhu uri mumwe takatotendai so mudzuro motonochiverenga makadzoka makaona chikebhini chacho kuti chachikudaro vakasvikwa navamakombe manje vabva kudana ndatombva vatimira tsanangurire dare nyaya yacho painonetsaka vanhu vanetsike yakungoti hanetono zvakaitwa kudhara asi kuitwa kudhara ikoko nekuitwa mai manje mutemo mumwe chete mamba wasova nemutemo wokuti ivhu haritengeswe mirai kuvaka mutemo wagara ungoripo kubvira kare nakare saka vanhu vanenge vakakweta madhezi agadzwa mambo obva vatingataure madhezi ari kumashure but kumashure ikoko mutemo wekufu kozvamai manje hana kudya munhu ambonzwa kuti zvakanzi kuvaka ngakumbomirwa kana paine zvidarwa mumusha pane nzira yekunzi itedze zvakanzi ngazvimbo hane muzvikureudza zvese kana iko zvino kuno kwakaya zaki kwakaya kanzuru kwakaya makurukota akasiyana siyana zvakanzi pano zvapari izvozvo ngazimbomira zvakaita sei ngazimbomira zvakadaro hapana chizvinyowani chikuiswa ipapo ngazimbomira zvakadaro kana pada kuvakwa kana pada kugarwa ngapane nzira yekunzi itedzwa kebheni nhasi uno yamuda kusi kuvaka yakapuswa nhasi motina mapusa kuti ndaputsirwa mbaya kebheni ikuvaka chivakwa ichocho so makachikora mutemo mukaita zisirizvo makombe pano pakamira sei tinoti tikabva pamba pamudhara nyakudya pane kebheni yamai avo iripo ndinobva pacho pane imba iripo pandakashaya varidzi kwatinzi anogara kudhorobha ndakanobvunza vakavatengesera vakati madetails asisina makambosheka makapinda pamateza zvakati madetails akaenda ku then pamberi pacho pane pamwe kuti pakatengeswa futi musemu yazvino asi hapana chati chavakwa hapana munhu futi wandakaona siri makangotaura kuti handina asisina madetails anenge akatorwa namai kutasese amutsamudza vakanditi dzese pese pano patatu pakatengeswa naye ichokwadi Kenneth chokwadi iro ndo wakatengesa pano pesa chokwadi dzororeka vanhu mari dzava mune vana here vakura mune vana vakawanda sei vaitotenderana nemi kutitengesai vanokuvapenda atakaenda sedare kunoti tiratidzeipe kuti mwana wenyu akaroora chaupapo akaroora chaupapo aiwa zikuru vavo zvikuitika paere zvine zvinto zvekuti zvatakasiyana naamai vana havasi kugurirani nevanoda amai vavo saka ina handivarambidzi kuda amai vavo vakura sei vana kuruva vatorovo wasara kumwana wange asati avo saka vari kugara kupi vana vari kugara kunze kwadzimai kwaro kwavari vana
Sika unogara nani? Ndika. Unozvibikira? Pamwe mazuva handibiki, pamwe ndibika. Mabwere wamachikomana. Mani makuru makandaya. 70 something amuna kutaura. Mitsika dzinenge dzakabuda manje paunozoti something zvavo. Asi 70 ndakasvika. Amai makawatengesera mari. Bobuda muno kaya uzo. Bobuda muno. Ambi amruona kushara kwenda nyenyi. Mataure chicha kaipa kwa nyenyi. Mtemo wakarambidzwa. Pane pawakatangira here kana kuti wakagara uripo mutemo? Ndidai nezvandonzwa. Saka zvawakagara uripo imi makaitei imi? Makatyora mutemo. Imi hamuna kana bepa ramunaro? Kenneth haana kana bepa raanaro? Vana vake havapo? Tinouya kuzodii? Munongozva kuti mhando yenyu yekutanga ndiani? Mhando yenyu yekutanga vana vaKenneth. Ndovachauya kuti amai ibva ipapo da munodhire nyama ita nababa uko enda tirai kuguva kwavari. Once Kenneth afa, vana vake ndo vanouya vachikirema panipapo. Murume wenyu ari kupi? Mari? Akaenda South Africa kunoshanda kuna October. Zvondishamisa nje kuti vanhu vari kuenda vana South Africa vana Botswana kupi ndo vari busy kuyozotenga rendi isingatengeswi. South Africa kwavari kugara imondo zvekuitwa. Kuzwa munhu achiti ndiri kuDurban ndiri kwakati ndo disorder iri South Africa here yamuri kukonzeresa bheriwo. Taurai nemurume wenyu mutsvage kumwe kunhu kunogara. Apo panapa hamuna kana sekirita. Handizivi, modzokera kwekwedu kwamakabva. Imi makabvatenga mari. 1.5. Pakakura sei? Muruzevha munotengeswa stendi ne20 by 20. Mimi muchimutarisa nyakutya uyu monyatsokunonga right. Ndo zvatiri kuona iko zvinotesa. Adzimai changu aripo kwamungatenga. Adzimai vacho pandakatosvika vanga vasipo. Ndakatoona vana vacho vakomana tu. Iko nomukona ungesizvaigani. So vana nomukadzi vangodzoka vachiti makaita madirena baba vangu vana. Unozvikamba sei? Unakana bika itaura zvemashu. Ndovanondinyorera pakabeka. Ndovanondinyorera vasara ulipo kwavo. Kana kunyorera kwacho. Nguva yacho yareba. Nekutama-tama unotegara. Hamuna kana chamuinacho chinokutsigirai panyaya yenyu kana chimwe chete zvacho. Muchadzoka kwamambo ndimi muchimhanya imimi. Ende kukuyambirai nhasi. Kana muri munhu matei? Ndokuregerera ichi? Hapana kana chandokuregererai. Ini advice yandotongokupai ndoingori pachena kuti vanhu vamugera apa ka. Kana muda zvikunakirei mangwana tsvagai kumwe kukuenda. Zvichakanaka. Muchaburisa mari yakawanda. Muchaburisa mari mugopa vaka mahwa pasi futi.
Anokupandukirai handisirini. Anokupandukirai ndiyeiwo makatengeserana mhuri yake. Apa vana vake havapoka. Vamutoita madhiri napapa vedu. Nzande zvenyu zvamaitoita izvo zvisatimo mazviri. Ndiupi mwana wavo anokusapota ipapa vana vake? Hwana hamuna kana chamunacho chakanyorwa. Kenneth wacho chainacho hapana. Zvamakaita zviri kunze kwemutemo. Saka munomira nei chamunomira nacho kuti muti ndepangwa. Nyange mukati ndipe mari yangu yandakakubhadhara kuti buritsai mari yacho makanyorana papa hamuna. Mama tindiregererei, ndokuregerera chimbi makazviregerera kugara. Ndimakazviregerera nokumutsvaga vanhu vekuti hari ndingonozviunganidza ipapa. Nyoka ndozvongozviunganidza payafunga kuzviunganidza. Munhu anotanga aongorora zvandiri kuita zvine mutemo here izvi? Kana kuti ndinototyora mutemo. Taurai nemurume wenyu muronge kuti modii. Mudzoke muziise dare. Asi zvese zvamuri kuita hapana kana chiri kunze kwemutemo. Hapana kana chiri kunze kwemutemo. Hamuna mutemo unokutenderai kugara kwamakagara. Hakuna mutemo unotendera kuti mutenge zvekunze. Makati mutenga kwepweti kwamamuri makaenda kulocal board muchinotenga. Murutobva kunhu kuri nani muchienda kutori wese. Epweti local board iriko, mastenzi nawo. Akutoita ma1500 ma2000 waya. Ekuti unobva watoenda kulocal board wobva watoregister. Then maunoziva zvamuri kuita zviri pamutemo. Kana mukada kuvaka hapana chamunovhunduka nekuti munoenda kukanzuru mopiwa site plan moita zvese. Kwepweti zviriko. Mastenzi ariko 2001 stand kwepweti. Asi muri kusajesta kuti rega tiende kudomboshava. Kokuti hamuna kana chamakabata, hamuna kana chinokuchengetedzai. Kwepweti kudunhu wachina mhora kwamugero. Ndino wakare. Asi handiboya tichitaura zvinhu zvandiri kutaura pana pezvo. Handiuye tichitaura izvozvo kwepweti. Nekuti kwepweti nepano zvasiyana. Kwepweti kune Epweti Local Board. Yaane mutemo weRural District Councils Act wayakushandisa ikoko. Kuno kwamamhanyira kuuya uko kune mutemo wakatosiyana neuri kuEpweti. Kuno icommunal hakutengeswe. Ndapedza. Taurai nemurume wenyu muronge kuti muri kuitei. Muzivise dare nepapa hapasi kuvakwa pamba muna ipapo. Garai henyu mukebhini asi ndati hapasi kuvakwa. Zviri naro ngezvimwe zvinhu zvinokubatsirai mangwana. Pane kuti aite zvinhu zvokuti munotipa kuti dambudziko mangwana makudzoka muno. Ndokupai 14 days kuti mutaure nemurume wenyu. Mutiudze kuti mawirira kudii. After 14 days moyazozivisa dare kuti mawirira kudii. Asi ndatipa ndipapo hapasi kuvakwa. Rongai zvimwe zvinokubatsirai muupenyu. Kwete izvi zvinotinetsa mangwana izvi. Hapana chinobuda. Amai matobatsirwa namama. Murume ari kushava kawo. Anowana mari ikoko. Kukura kuri kuuya mugoshandisa mari kuvaka panhu pane njodzi yekuzodzingwa papi ipapo. So mari ngaishandiswe panozochengeta pane nhaka nemangwana. Kana vana vakataura zvokuti vanowana kukubatsirai kana vachigona kukupai mari ipo mari ipo. Hapana ipapo. Tochenda. Ngoenda.